Achida my deals by 10k, my views by 10k, my niggas a comedy by 10k, digital marketing by 10k, photo shooting by 10k, advertising by 10k. Kukaza utauri. Na mfrekono na chiskana manje wachichema mwonga unte zvakanaka. Zvinozoenda one kenda na nongo kasungira zvakanyanya. Tsara kadinga. Mudzero boros. Mwanasikana akasvika svika desina kuva shungurudzwa nevo. Uri munhu wekuti afanhe kugara uchingoita life yakadaro unomboziva. Unombonzani kumusikana. I think I'm going to give a magnet mwangu cause kam donzureka wandita ndichisvika paura ndepanda garaniwa apakapa ananza ropa rangu kuvita vita kuti vv kunge village boy kuyo unonza ndonzi village boy ana sudo zvakataura ne baba napo azvizvi baba napo mando ndokanganisa openyu hwangu get away man baba ndiri baba ndiri man wewe rombe we get away you soro wangu ndizi rombe ndonibvisa kuzvikanaka ndizi rombe kasa tibaka pandiro kanganisa life yangu ndizi kaungo chema we dzenze yemunhu nai ndadogra noida kutotesa vedo kuzodzwa ndada kukudzwa kutofunga ndokuda ndokudiko iwe ndokudi afukuru sara wega nai ndoni kumbura ma untemere chipa dzenza nondizira kufuna ndudza kuti dzenza unondizira kuti rombere mu Shamari, kuyo ndipi kuyo runditire. Asuno ndishura kani, kosi yozuru ndimaisa. Asakabva kuberezi manje manje. Ndinyasondudze chamurikuda chi background manitora, yechangu manitora mukudai. Ora yechi oi chitore zvese ora yechi. Oi phone. Oi ne wachi. Tore zvese mukwasha. Munoshika muriri. Kuno mbrovo.
And those are Murwood. Chita shoda tukura. Wazungu nyetu uchikufu upi manji. Pendo shandoda. Tuenda.
Hey Ross, so I can end anyway, I'm a dummy boy. Can I whisper I'm jammer? That will be really hard, hey baby ukajama. No gara in my heart, and then funge ukatama. Hey, hey, hey. When I'm with you, baby.